vashande Bodonox ndaivimba newe ndaifunga magwaro erudo uchazadzisa nyangwe ndamutsi vimba neni magwaro erudo ndichazadzisa kubvira paya pawakaenda biebi ndiri kutambura chauri kutaura ini ndakazvinzwisisa sichingomirira mukugara kwangu wandimbofa ndatambanuka baby wakandiramba handina kukuramba asi kuti wakandinyima nguva kunyange ndakakutuma waindirambira waizosimuka najamuka handina kutiramba asi kuti wakandinyima nguva ndainge ndakazadza mukombe nerudo ndichiti ndichandira pazani rerudo kunyange ndikafona wendikatira foni ndaizobvunduka wobva watodzima foni asi chandinofarira chinhu chimwe chete kuti wakandisiya ndisina denda ende chandinokumbira kuna Mwari ndinoda vakukupa kaita seni chawaida chese bhebi ndaikushandira asi mukadzi wangu ndaikumirira ndaivimba newe ndaifunga magwaro erudo uchazadzisa nyangwe ndamutsi vimba neni magwaro erudo ndichazadzisa kubvira paya pawakaenda biebi ndiri kutambura chauri kutaura ini ndakazvinzwisisa sichingomirira mukugara kwangu wandimbofa ndatambanuka baby wakandiramba handina kukuramba asi kuti wakandinyima nguva kunyange ndakakutuma waindirambira waizosimuka najamuka handina kukuramba asi kuti wakandinyima nguva Bodonox ndipe mukana ndiwane kupinda nerudo runotapira Bodonox paya paindaiteta ndainge ndakaputirwa nemweya wekamwanana iko zvino ndakora wasabaiswe ndipe mukana marudo ndikutambise nditori pahasha newe ndokutipira utori mukomana wangu ndokudisisa ukafona iko zvino ndokudaira ngoma zvoyarira ndariro tototambira handina chendinacho ndine marudo nditori hati parudo ndine eneji ndaivimba newe ndaifunga magwaro erudo uchazadzisa nyangwe ndamutsi vimba neni magwaro erudo ndichazadzisa kubvira paya pawakaenda biebi ndiri kutambura chauri kutaura ini ndakazvinzwisisa sichingomirira mukugara kwangu wandimbofa ndatambanuka baby wakandiramba handina kukuramba asi kuti wakandinyima nguva kunyange ndakakutuma waindirambira waizosimuka najamuka handina kutiramba asi kuti wakandinyima nguva inzwa mumwoyo mangu wamuchisina nzvimbo yako iwe handichada sana kaita sewe anogara chinditambudzira rudo ndinogara ndichichema msodzi pamatama Bodonox ndinokupa rudo runopfuta iko zvino ndakura ndisisina chido ndinokupa rudo kusvikira mapedza inini ndinopika kusvika kumaguma ndainge ndakazadza mukombe nerudo ndichiti ndichandira pazani rerudo kunyange ndikafona wendikatira foni ndaizobvunduka wobva watodzima foni ndaivimba newe ndaifunga magwaro erudo uchazadzisa nyangwe ndamutsi vimba neni magwaro erudo ndichazadzisa kubvira paya pawakaenda biebi ndiri kutambura chauri kutaura ini ndakazvinzwisisa sichingomirira mukugara kwangu wandimbofa ndatambanuka baby wakandiramba handina kukuramba asi kuti wakandinyima nguva kunyange ndakakutuma waindirambira waizosimuka najamuka handina kutiramba asi kuti wakandinyima nguva Trigger injection.